manoko wana manduwe dzinali naudzo zuva rogumi notatu mwedzi wanyamavhuvhu. Nyasi zuva redu wana nyamanzere pasi rese tinotokoshesewawo. Munaudza nyasi kwaita mapipi kudariro dzimhosva munyaya yekubuditsiwa kwaHopewell Ching'ono. Zvazinge zvaita sokuti gweta rache Beatrice Mutetwa ndiye ari mujere. Muchuchisi azama kuti Beatrice ndiye aisiwe pachipande ponyaya nokuti achiti anokodzera baa kuti amire pamberi podare. Kwai Hopewell ari kurambirwawo kupuwa chokudya nowamwe vanhu zvokuti ari kurarama bedzi nomvura nomabhisikiti. Magweta okodzero dzevanhu munyika aribeka nazororo. Nyasi mapurisa amukirira kutumirana wakazara rori kuenda kuti avhundutsire gweta raHopewell Ching'ono Beatrice Mutetwa. Waita kuungana pahofisi pachepo wakabva wazondoenda hawo. Mushiro wanoita urume uri bedyu zvino. Hurumende yabenhukapo kare nokamari kaye kokunze kwawakambopa basa hurumende wese pabodzi nowari pamujandirere. Wanzi kwai vanhu vachagopuwa mari yokuAmerica inosvika madhora makumi manomwe ichapuwawo basa wese wehurumende, ukuwo wari pamujandirere wachapuwa madhora makumi 3. Wabva wandoti pokare wari kupa yambiro kunewo mabhangi pabodzi zvitoro zvikuru kuti wareke kusikinya tukono wachibira vanhu mari heno kuti zvichabudirira chere. Lilian Chimonyo anozviti homwe yambuya nehanda asungiwa kuti kwai agoti akanyora chipepa achigoti President ED Mnangagwa dondipai musoro wangu ndizorore. Ati izvo akanyepiwa nomweya wambuya nehandayo kuti agoita izvi. Dare rodzimhosva rati agonovhenekiwa pfungwa kuti nzerodzo dzichiri kutora zvezvinhu chere. Frank Mpahlo nowamwe vatanhatu wakanga wasungiwa kare watakanwa mhosva waipomerwa nehurumende. Panga pakwana mwedzi inosvika 15 kubva ipo watanga kusungiwa. Tinotenda nokubuditsiwa kwawoko. Bazi ronyika rinoringa nezvokutorwa nokutekaidziwa kweropa kwairi kutengesa ropa nomari yokuAmerica inosvika 140 kuvarwere vanenge vari muzvipatara zvakazvimirira zvega zvisiri zvohurumende. Danho iri rabva raita kuvhundutsa vazhinji nokuti ikadzionere kushamba kwayo rega iri kubva yaenderera mberi. YeZimbabwe itori njandionera nyangwa yeupfeneidi. Buja riri kunzikwaira nevanhu vanosvika 44 vabatiwa nechirwere chodzihwa mupengo. Vana mandiwe tinoramba tichiyeuchidzana kushamba manja pabodzipo nokupfekera zvifukausu iwo matomo muromo pabodzipo nezvimwe zvinoita kuti tirege kutatapurana dzihwari. Toringadzo pasi rese. Wapanduki woICC kwai watora rimwe guta ropanyanza rinonziro Mosimboa da Praia romuMozambique. Hurumende yeMozambique nomauto ayo wakwachamuliwa mugutamu uye kwai wari kuda kuti Zimbabwe ndiwe ipindire panhau iyi kwete boka ronyika dzekudzasi kweAfrica roSADC. Boka riri bekureketa kana chinhu chibodzi. Gutari kwai ndiro rinomweya womapfuta unoita wega wayawe uye wakawanditsa zvokuti ndio kuvisiwa mari zhinji nomakambani okunyika dzokumadokazuva. Nyika dzokumadokero dzadoka dziri kuramba nokushora kamushonga kodzihwa mupengo kakatangiwa noRussia nozuro. Wari kuti kasvinuba kamushonga aka asi Russia iri kutoita zvomapitse iribeka nahanya nazvo. Mauritius iri kuzhamba nokuda kwemapfuta odzimotika akatayiwa nechimwe chikepe kumahombekombe awo musondora pfuurari.
mapfuta aya agozara pese pese uye ari kutopera kukwachamura howe dziri kuramba dzichindopfa. Washanyi wachagodaba kuenda kumahombekombeya nekuti aizikanwa fani nokunaka kwawo. Tinoimba kuti kambani yekujapani ichaita tuzvinhu igobhadharisiwa kunadzirisa mahombekombeya. Tindori ipapo ana Mhanduwe, ndini wenyu Mhanduwe Wonawo.